chapter 4. Zvino Ishe wakati aziva kuti vaFarisi vakanga vanzwa kuti Jesu akaita nokubhabhatidza vadzidzi kupfuura Johani, kunyange Jesu wakanga asingabhabhatidzi amene asi vadzidzi vake, akabva Judhea akaenda zveGarirea. Wakanga achifanira kupfuura neSamaria. Zvino akasvika paguta reSamaria rainzi Sikari, pedyo nenyika yakanga yapa Jakobho mwanakomana wake Josefa. Tsime raJakobho rakanga riripo. Zvino Jesu aneta nokufamba ndokugara zvake patsime. Yaiva nguva inenge yechitanhatu. Zvino mumwe mukadzi weSamaria akasvikapo kuzochera mvura. Jesu akati kwaari, "Ndipeiwo ndinwe," nokuti vadzidzi vake vakanga vaenda muguta kundotenga zvokudya. Ipapo mukadzi muSamaria akati kwaari, "Ko iwe muJudha unokumbira seiko kwandiri kunwa ini mukadzi muSamaria?" Nokuti vaJudha nevaSamaria havafambidzani. Jesu akapindura akati kwaari, "Dai waiziva chipo chaMwari, uye kuti ndiani unoti kwauri, 'Ndipeiwo ndinwe,' ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu." Mukadzi akati kwaari, "Ishe, hamuna chamungachera nacho, tsime rakadzika, zvino mvura mhenyu mungaiwanepiko? Ko muri mukuru kuna baba vedu Jakobho vakatipa tsime iri, vakanwa pariri vamene navanakomana vavo nezvipfuwo zvavo?" Jesu akapindura akati kwaari, "Mumwe nomumwe unonwa mvura iyi uchava nenyotazve, asi ani nani unonwa mvura yandichamupa ini haachazovi nenyota nokusingaperi, asi mvura yandichamupa ichava mukati make tsime remvura inovhaira kuupenyu husingaperi." Mukadzi akati kwaari, "Ishe, ndipei mvura iyi kuti ndirege kuzova nenyota kana kuuya kuchera pano." Jesu akati kwaari, "Enda unodana murume wako ugoya pano." Mukadzi akapindura akati kwaari, "Handino murume." Jesu akati kwaari, "Wareva zvakanaka zvawati handino murume, nokuti watova navarume 5. Uyo waunaye zvino haazi murume wako, apo wareva zvokwadi." Mukadzi akati kwaari, "Ishe, ndinoona kuti muri muprofita. Madzibaba edu ainamata pagomo iri, imi munoti muJerusarema ndimo munofanira kunamatwa." Jesu akati kwaari, "Mai, nditende kuti nguva inouya yamusingazonamati Baba pagomo iyi kana paJerusarema. Imi munonamata chamusingazivi, isu tinonamata chatinoziva, nokuti ruponeso runobva kuvaJudha. Asi nguva inouya, nazvino yatovapo, yokuti vanonamata nezvokwadi vachanamata Baba mweya nezvokwadi, nokuti Baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata. Mwari ndimweya, vanomunamata vanofanira kumunamata mweya nezvokwadi." Zvino mukadzi akati kwaari, "Ndinoziva kuti Mesiyasi unouya, unonzi Kristu. Kana iye asvika, uchatiudza zvose." Jesu akati kwaari, "Ini ndinotaura newe, ndini iye." Zvino vadzidzi vake vakasvika vakashamiswa vachiona kuti unotaurirana nomukadzi. Kunyange zvakadaro, hakuno mumwe wakati, "Munotsvakeiko?" kana "Munotaurireiko naye?" Ipapo mukadzi akasiya chirongo chake akaenda muguta akati kuvanhu, "Uyai muone munhu wakandiudza zvose zvandakaita. Ko, uye handiti ndiye Kristu here?" Vakabuda muguta vakaenda kwaari. Nenguva iyo vadzidzi vake vakafanomunyengetera vachiti, "Rabhi, chidyai." Iye akati kwavari, "Ini ndine zvokudya zvandinodya zvamusingazivi." Zvino vadzidzi vakataurirana vachiti, "Kasi mumwe wamuvigira zvokudya kani?" Jesu akati kwavari, "Zvokudya zvangu ndizvo kuti ndiite kuda kwowakandituma nokupedza basa rake. Ko, imi hamuti, 'Kwasara mwedzi mina kucheka kwasvika'? Tarirai, ndinoti kwamuri, simudzai meso enyu, onai minda kuti yatoibvira kucheka. Unocheka unopiwa mubayiro, unounganidza zvibereko muupenyu husingaperi, kuti unokusha nounocheka vafare vose. Nokuti shumo ndeyazvokwadi inoti, mumwe unokusha, mumwe achicheka. Ndakakutumai kundocheka zvamusakabatira, vamwe vakabata, zvino imi mapinda pane zvavakabatira ivo." Zvino vaSamaria vazhinji veguta iro vakatenda kwaari neshoko romukadzi wakapupura achiti, "Wandiudza zvose zvandakaita." Zvino vaSamaria vakati vachisvika kwaari, vakamunyengetera kuti agare navo. Akagarapo mazuva 2. Navamwe vazhinji vakatenda neshoko rake. Vakati kumukadzi, "Hatichatende nekureva kwako, tazvinzwira timene. Tinoziva kuti uyu ndiye muponesi wenyika zvirokwazvo." Mazuva 2 akati apfuura, akabva apa akaenda Garirea. Nokuti Jesu amene wakapupura kuti muprofita haakudzwi munyika yake. Zvino wakati achisvika Garirea, vaGarirea vakamugamuchira nokuti vakanga vaona zvose zvaakaita Jerusarema pamutambo, nokuti naivo vakanga vaendawo kumutambo.
Zvino Jesu akasvikazve paKana yeGarirea paakanga ashandura mvura ikaita waini. Ipapo pakanga pano mumwe mutariri wache, mwanakomana wake akanga achirwara paKepanaume. Iye wakati achinzwa kuti Jesu wabva Judhea wasvika Garirea, akaenda kwaari akamunyengetera kuti aburike kundoporesa mwanakomana wake, nokuti wakanga otandadza. Zvino Jesu akati kwaari, kana musingaone zviratidzo nezvishamiso, hamungatongotendi. Mutariri wacho akati kwaari, Ishe, burukai henyu, mwana wangu asati afa. Zvino akati kwaari, enda hako, mwanakomana wako mupenyu. Munhu uyo akatenda shoko rakarebwa naJesu kwaari akaenda. Wakati achaburuka, varanda vake vakasongana naye vakati, mwana wenyu mupenyu. Zvino akavabvunza nguva yakatanga kunaya nayo. Vakati kwaari, zuro nenguva yechinomwe fivhiri yakabva kwaari. Zvino baba vakaziva kuti ndiyo nguva. Jesu akati kwaari, mwanakomana wako mupenyu. Iye akatenda nemhuri yake yose. Ichi ndicho chiratidzo chechipiri chakaitwa naJesu abva Judhea asvika Garirea. Chapter 5. Shure kwaizvozvo mutambo wavaJudha waivapo, Jesu akakwira Jerusarema. Zvino paJerusarema pedyo nesuo remakwai kwaiva nedziva rainzi Bhetesda nechiHebheru, raiva nemabiravira 5. Mukati mavo makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema navakaonyana. Vaigarira kubvongodzwa kwemvura, nokuti mutumwa waiburukira mudziva iro neimwe nguva achibvongodza mvura. Zvino uyo waitanga kupinda mumvura yabvongodzwa waiporeswa, kunyange akanga akabatwa nokurwara kupi nokupi. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore 30. Jesu wakati aona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Murwere akamupindura akati, Ishe, ndinoshayiwa munhu unondiwisira mudziva kana mvura ichibvongodzwa, asi ndinoti kana ndoenda, mumwe wonditangira kupinda. Jesu akati kwaari, simuka, tora nhoo dzako ufambe. Pakarepo munhu uyo akaporeswa, akatora nhoo dzake akafamba. Musi uyo waiva weSabata. Zvino vaJudha vakati kuno wakaporeswa, iSabata, hautenderwi kutakura nhoo dzako. Iye akapindura akati, uyo wandiporesa ndiye wakati kwandiri, tora nhoo dzako ufambe. Vakamubvunza vachiti, ndianiko munhu uyo wakati kwauri, tora nhoo dzako ufambe? Zvino wakanga aporeswa haana kuziva kuti ndiani, nokuti Jesu wakanga abva zvakwaiva navanhu vazhinji panzvimbo iyo. Shure kwaizvozvo, Jesu akamuwana mutemberi akati kwaari, tarira, waporeswa, usatadzazve kuti urege kubatwa nechinhu chakaipa chinokunda chichi. Zvino munhu uyo akandoudza vaJudha kuti ndiJesu wakamuporesa. Saka vaJudha vakatambudza Jesu nokuti wakazviita izvozvo neSabata. Asi iye akapindura akati, baba vangu vachabata kusvikira zvino, neni ndinobatawo. Saka zvino vaJudha vakatsvaka zvikuru kumuuraya, nokuti wakanga asingaputsi murayiro weSabata bedzi, asi wakatiwo Mwari ndibaba vake achizvienzanisa naMwari. Zvino Jesu akapindura akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mwanakomana haagoni kuita chinhu oga kana asingaone baba vachichiita. Nokuti zvose zvavanoita ivo, mwanakomana unozviita saizvozvowo. Nokuti baba vanoda mwanakomana, vanomuratidza zvose zvavanoita vamene. Vachamuratidza mabasa makuru kuna wawa kuti mushamiswe. Nokuti baba sezvavanomutsa vakafa vachivararamisa, saizvozvo mwanakomana unoraramisa avo vaanoda kuraramisa. Nokuti nababa havatongi munhu, asi vakapa mwanakomana kutonga kwose, kuti vose vakudze mwanakomana sezvavanokudza baba. Usingakudzi mwanakomana haakudzi nababa vakamutuma. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unonzwa shoko rangu nokutenda wakandituma, uno upenyu husingaperi. Hauyi mukutongwa, asi wabva murufu waenda muupenyu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, nguva inouya, nazvino yatovapo, naye vakafa vachanzwa izwi romwanakomana waMwari, vanonzwa vachararama. Nokuti baba sezvavano upenyu mavari, saizvozvowo vakapa mwanakomana kuti ave noupenyu maari. Vakamupa simba rokutonga zvaari mwanakomana womunhu. Musashamiswa naizvozvo, nokuti nguva inouya, nayo vose vari mumabwiro vachanzwa inzwi rake. Vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Handigoni kuita chinhu ndoga, ndinotonga sezvandinonzwa. Kutonga kwangu kwakarurama, nokuti handitsvaki kuda kwangu, asi kuda kwowakandituma. Kana ndichizvipupurira, kupupura kwangu hakuzi kwazvokwadi.
mumwe uripo unondipupurira. Ndinoziva kuti kupupura kwake kwaanondipupura ndokwazvokwadi. Makatuma kuna Johani, iye akapupurira zvokwadi. Ini handigamuchiri kupupura kunobva kumunhu, asi ndinoreva izvozvo kuti muponeswe. Iye akanga ari mwenje unopfuta nounovheneka. Imi makanga muchida kufara nguva duku muchiedza chake. Ini ndine chapupu chikuru kuna Johani, nokuti mabasa andakapiwa naBaba kuti ndiapedze, iwo mabasa andinoita ndiwo anondipupurira kuti Baba vakandituma. Naivo Baba vakandituma ndivo vakandipupurira ivo. Hamuna kutongonzwa izwi ravo kana kuona mufananidzo wavo. Shoko ravo harigari mukati menyu, nokuti hamutendi wavakatuma. Munonzvera magwaro, nokuti munoti upenyu husingaperi munahwo maari. Ndiwo anondipupurira ini, asi hamudi kuuya kwandiri kuti muve noupenyu. Handigamuchiri kukudzwa kunobva kuvanhu, asi ndinokuzivai kuti hamuna rudo rwaMwari mukati menyu. Ndakauya nezita raBaba vangu, asi hamundigamuchiri. Kana mumwe akasvika nezita rake amene, muchamugamuchira iye. Mungatenda seiko imi, iye munogamuchira kukudzwa mumwe kuno mumwe, asi kukudzwa kunobva kuna Mwari uri woga hamukutsvaki. Musati ndichakupomerai mhosva kuna Baba. Mumwe uriko unokupomerai mhosva ndiye Mozisi wamakavimba naye. Nokuti dai maitenda Mozisi, mungadai mainditenda ini, nokuti iye wakanyora zvangu. Asi kana musingatendi manyoro ake, mungatenda seiko mashoko angu?